energy. What a kutsanangura kani takasuka kwakatsanangura izvinhu ndezvamelo izvi zvinhu gasira resirangu computer yangu nichaisa mubhegi pasi pechi pasi pasi zvose zvazviri mumba zvazvakatsanangugwa mweni wazvo ichi hachisi changu ichi ndechangu gasi homberi nderemumwe shamwari yangu chiyere ndanisingadi kuenda kumba asi nenyaya yekuti unonzi nomusikana Selma hana bedi hana passport saka ndaendadi ndakaenda kumusha ndotorisa mwanangu passport saka ukavozouya muturise wanga asina zvo asi waingotaura kwai zvinhu zvanga achingotaura kuti Selma danga ane passport ingadai ndisina kuenda kuzimbabwe ndisina kumba kudai waida kunzi avuye ndokuona kuti hana passport nokuti yanga aitwa holiday saka kuda waida kuti avuye kukona kuti hana passport saka ndoenda Saka zvekudo kuzeni. Pasi kuti nenyaya yekusagara pano pamweka. Imi mune muchingoti ndinorwara kunoku. Ava vari kubla vai vakadi vakanaka. Imi musingatozivi kuti munhu anogara naye anenge aitoona kuti anombodzimbikana dzimbikana. Vamwe vachona vakazongotaura kuti anombobatikana batikana anga achingorwara gore rasina pera. Chero vana mainokwani. Vanoti misteresi iyoyo wakamira uko. Vanotozivana namainoko. Vaizivana chero nhando kuzeni na unonzani nomusa nanomusa handii nomusa ndivakauya tipatai ndotora nhombe wakauya nomusa napromisi nandokuzeni nomukadzi wacho vose vakauya patakandotora nhombe maticha vose vakauya tikatotaura ndopavazotaura kuti wanga achingodziyadziya gore rose rangu achingodi achingorwara bati mukangonzwa muri kunoku munongofunga kuti pamwe munhu angomuka kadi handiti totowakunzi raiti vanhu kuno vangouraya mwana wangu iyeti munhu wakadii wanga achirwara saka auzohwisisi saka vanhu vamwari kunoku unenge wangu wakungofungira kwokungotsvakawo dzimwe mpengo dzokuti vanhu vauraya mwana wangu asi dzisipo ende tangorwara wangorwara zvakafanira izvi zvisi murwari wadaita nguva yangu ikasvika munozati inovaraidza hamungozozvizivi kuti ndakamborwara fuza miyezi saka pendichangotorwa nasene nguva ndizvozvo vavanaka ende saizvi zvizvi munoona kuti chinoita ndechekuti nguva yamakarwara makambononoka kuzvitambira parikonino mazvitambira ka maakutongorarama sechinhu chajairika zvinototyamisa vanhu izvozvokaakuza kuti kungotikakopisa kudai handizvodi kudii kufamba ndochazuva asi kana ari kutsenseni derusu ruoko rwakatovhurika ukambokuvara ndine ndichitosakurasakurara ruvazhe wangu kuti kuseni asi kakupisisa ndichadi unganzai ndirapo ndisupi iye zvipakaita zvimvura ndikawana mvura mumadhishi ndikawachachaoheni changu andinoona zviekera zvevazikuru vangu ndokutobatabata ndokutorara zvidhiresi zvevazikuru vangu ndokuwacha ndikababhuradhi vakaya vachiti mai wacho nese ndimawacha ndikandini ndofanira kuzvijaidza izvizvo unenge watozvijaira watongogamuchira ndozvazviri unenge watonyangeonowa kuti ndinongovana newani meso zvavo asi ndirodi izvinozvite ndozvataivaudza kana vachiti makumbo anenge chingori chirwere chine changouyawo unongofanira ngozvigamuchira mungotambira mai vanongofunga kuti pamwe asi ndazokanganisa chino pamwe ndazodii hakuna munhu anorarama nokusingaperi nokusingaperi uye urwere bunongouya iye sesu magumo edu handisi akawanda kuti iye zvemusoro munoona ndaiti ndoga ndikati musoro yahati waikona kurwadza taidiridza gadheni kwamutiri 24 mabhedhi imi tichibva nawo murwizi tichindoti tekumugomo iko kubva nomugomo kwamukukurwizi kuuya nawo kunoonewemvura unenge uri musoro usingatende kukuita izvizvo asi taizviita kuchigayo kubva pano ndobata kuchikudo kuzeni kujerera wakasenga uchidzoka pano saka zvechinda pano isu pata toenda kusouth isu namaita kuka taindoodhaa mitsvairo yemirara kunonzi kushashe tinobva mujoni machona tobuda out
toshika pa bed bridge toto la road dinenda kushashi tondo oda mchare imira la ino tindi kwa bi mchare ino kuzi tindi ya yanki 50 saka na yo saka mchare senga mchare kupapano kundo bata kuno kuna kupida ukukune chufamba ngo ngoro zivano tondo kutulida ima po senga mchinda kwezino kushika kukukundi